Fana usore. Fungai usore. Versus Steven usore. Noe usore. Nataponwa usore. Fungai usore. Fungai. Kutupa chamu ni mali. Right, umwendea ni Steve ni. Na Noel. Ndiwa na usore wako. Warukia tina mali. Steven Dope. Gini. Chitupa na Maria Dad. Tinyewe lukono. Onowero. Onowero ndo. Tokumbira wa Maria Dad. Chitupa na Maria Dad. Ni chitupa. Steven. Mimi mnaitwa Steven. Ndatango bunzo yuko bunze mimi. Ungai, ungai. Taponwa. Ali, taponwa. Taponwa. Tete mastore homa, homa sore warpe. Watete anza zizenyi mimi mwana wangu. Wari kupi. Ngawe pamure ipapo agare ipapo. Afamba we kuno. Imati mari ambe dara muna. Steven atapo. Amuna. Kushungurudzika.
Ona nyaya mana achisvikire pakuti wakuuya kwaheadman kuti headman ndauya ndinunureiwo kubombera mumusha washayiwe rubatsiro washaya hama inomubatsira urwere kufa matambudziko ndiwe kuchira kusouth africa akubudai pafacebook mwana teramirai mukoma hamuna kundipa mari mwarotanga kutoti pamusore muri kutauri hamupingi changamire kana achitaura munopiwa mukana nachangamiro wekuti kutaurakubvunzei mumwe baba emwana waaripi mege aripi shamwariyo ndakambotaura noweriwo ni pafoni kubva papi pese upenyu hwako iwonini ndakambotaura teseri chimira icho kubvunzebvunze ndo kubvunza baba namaiko ndazoti akashayika iwo usiri unoti echiuya kumaprograms kumba kwenyu hadyi chikafu aita sei ndiani saitanga ndabvunzwa takambotaura tese here ukati handina mukati moupenyu hwako ini newowe hatisati tambotaura kana takambotaura teseka kungotaura tisingaziyani kuti ndiusoriwo ndichikudora asi kuti takambonatso kugara pasi round table ichimbokurukura pamadhara esari yapo inonatsotoziya ngaya asharukwaya ndino ndogara ndakatosangana nawo maprograms etinotombosangana ivo the rest tingosangana semachinda asi hatiziyani but nedambudziko renyu ndichitorineodi yacho kuti ndikade kuiplaya panapa vanhu vanorwadziwa handisi mhuri ichitambudzika nokuda kwekuti hamusi kuda kundipa mari yangu yedare ndakakurukwa mari dzakawanda ka40 kekuti twendenyi netwendenyi mumwe akakundi upenyu hwevanhu hwondinogadzirisaba garai nako marusha ndikomborera mazvizwa kuti mwauya mwakazvigadzira kuti hatibhadhari ba wakamangara ndiyo chabhadhara kana kundishora regera chikutongai mahara pamusoro pedambudziko uri kusangana nevana rinorwadza kunyange rikanga riri rangu inini kana ndichitaurira umwe munhu inyari mari kubudisa mumwe unotaura agara ako nemari yako vana varoswera vaine misodzi pamatama ukaona munhu akutaura pafoni kuti headman hapasisina kusisiri kufa baba namai angu akauraya ngauraya futi inini nokuda kwezvinhu zviri mumhuri that is bad ndiri kutanga kutsanangura musati mandipa tsanangura asati atsanangura dambudziko rake uyo handina chendakambofa ndakataura naye musambombe chipomerwa kuye kutaura kwenyaya yake wakasvika ndisiripo pamba kutotanga kutoonana naye pano musambombe chipomerwa endakadhila nawo ngendakadhila nawo anhewo maraini mwenyu ndiwo ane zvipomerwa nemwimwe uroyi hwenyu urombwa hwenyu ndo rutadzisa kuti mugarisane newanawo zvakanaka mukati mwekurarama kwavo munonobuda pafacebook ngekutsva kutsva kutora asistendi yenyika kuru neumwe munhu mufemili uye mubatsire dambudziko racho hamubatsiri mune utsinye orait ngapike mhiko ngomana ndisangane mukati pamberi pedare raedmin chigodora kwete manyepo mwari nganditungamirirezvinunguka kutsanangura dambudziko rako tione magadziri kana chigadzirika tobatsirana kurigadzirisa kuti riite zvakanaka dambudziko rangu ngerekuti zviri kuitika mumusha ana mai ari kutaurisa nekaheta atsveruke paseri apo ana mai titsverukiwo pamusoro idare dambudziko rangu nderinoti zvakati zvakati pamusoro idare dambudziko rangu nderekuti zviri kuitika mumausore zvakawandisa zvizhinji mune urombwa hweuroyi hurimo muri kufa vanhu vana tiri kutambura tiri kudindini pinda mumasango tichida kumbodai hapana chinobuda hanzvadzi kuti zvirorwe hapana ingambosvika ndingati madhara last year wabva watoshayika mai ndingati amadhara ndikatoenda kwava ndingati a ndimasarasababa ngatimbodini ngatimbofambe tihoti izvi zviri kubva papi because tava kupera kamausori
After 2 years, one of our moon. After 2 years, one of our moon. I'm going to farm. I'm not sure. Pamashoko enyu muri kuti mumusha mu mune urombwa. Ewe uroyi uri. Mune uroyi futi urimo. Zvinokonzera kuti vanhu havasi kushanda zvakanaka mabasa asi kuita. Zvinokonzera kuti vana sikana varege kurorwa. Ndizozo. Wakambofamba were iwewe. Ee kufamba ke ndotombofamba. Ndotofamba. Wakambonzwa here kunzi urombwa wakabatwa nani mumusha mausori. Ah vanotobuda uchitotaura vanhu vacho. Oh, you don't think you're going to make it to South Africa? I got a coach. I like that. That was on Jamaica. You don't bring to order our demanding order. Oh, you know, the Roy, no food to one or grab what you would have over you. Manababa Macambo, what are we? Manababa. I'm going to go to the garden no Baza. I told you, I ran is with the garden pass. I told you, ran. I'm going to go to the chocolate. I'm going to go to the chocolate. So, Canada, Kunana Baba, Dokumira Guti, Baba Kuru, Devat, Chagamofana, which didn't depend. So, Mommy Rabu Rukati, who are Rukoyo, and Rukwa Ruko, as is right, Kuti Kuru in warning. So, Baba, Panada puts Gorikuns and Rikit Kamushok also. Recruit our Rome and the Rui. Magambo zvizwa were magambo zvona were kora ichi chiri kuitika mumusha mei kuitika mumusha ake yanguti mumusha munondo rwariwa kurasikufa vanhu vese varapa ava vanofirwa baba tinorwarirwa bati mukaona nyayo uya mudaro kutori nemakuwa mazhinji vanhu vakafa bati havana kuya mudaro Mukawona nyayo uya mudaro. Zvakanaka kuti mungokasika kuti gwa. Dati chii chingadai chiri kuitika mumusha mati muri kurwarwa murungofiwa. Pane umwe mwana ambotaura manzwe kuti mune urombwa neuroi. Imimi ndiri kubvunza sababa vakuru. Mune makii edzimba dzese sababa mukuru. Chii chiri kuitika mumusha menyu? Wawere kuti mumusha mafamba uroi neurombwa. Ndanganda bvunza mvunzo uri street unoti changamiri chako munotozwa kuti pindura mvunzo. Waingoda eh kana ai. Makambozvizwa were, munombozviona were, munombozvinzwa were kuti mumusha maita uroi neurombwa. Haizvanyo zvizwa. Amuna kubvira makazvona. Zvizwa zvichitorwa munyika zvari zvati handina zvizwa. Kokuona.
kuziyaka chinoshata chinoitika ngechekuti anhu anorwara anhu anofa zvirumbu famba sei zvinhu saka zvinotonini kana iye mukomana watsarawo taurawo mukomana watauro ari kusouth africa waka izvozvo kutodii takazvototi tozwa zvakabuda muwhatsapp kuzi kwausoro okay fine ngatitomira ipapo manga muchiti imini zvinongoitika mumusha munozviziva kuti kunongofiwa kunongorwariwa mabva mwazotaura kuti pane zvemakatozwa kumukomanawo zvikabuda kuwhatsapp ari kusouth africa ndizvo zvamataurata zvakanaka mazwa zvabuda pawhatsappaction ndakaita ngekuti ndakabhuya nanatete dambudziko riripo ngeremari ndakabhuyawo nanatete anatete kuna tete ari kuharare akati aio zvemuri koko unini tichamboedza kudini tsvaka tsvaka mari ndoaction yamakaita aa ikona inini ndiri kundokutaura ndazwawo ndotopeteoti a baba ari kumusha uku mwana adini uyu mukomana uu tiri kuda kuti tiedze kuti tidini timutore auye ndati makaita action ipi ndizvoka kuti mapindura imimi kuti makaita action yekuti makataura makabuya nanatete ndokumbira kuziva a vari pasaidi nemindiyani wenyu uyu ndibaba munini ndibaba munini ko avo vari kokupedzisira ndibaba munini ndibaba munini kutaura kuti vanin'ina venyu anin'ina asi imi makataura nanatete ana baba ariko anatete handi kuna tete hani orai makataura naatete anatete akatotaurwa kutaura sekuti muri munongoonini baba ndati imimi semurume mukuru sababa mumusha menyu handitika ndope ndati manzwa dambudziko remwana kuti mwana wasangana nedambudziko ari kusouth africa kwamataura handitika makaitawo sei imimi sababa muri kuti mumusha urombwa neuroyi handina kuuona asi inini chendiro zange choti mumusha muri kurwariwa nokufiwa zviri ndikashamadzawa ndindo zvamataura ndobva ndati saka makazoita sei manzwa wedambudziko rakawira mwana mukati zvandakaita ngezvinoti ima hamuna mari asi makataura naatete ndizvo nhai ndizvo here mati mwakataura naatetewo ndakabhuya natete ndakandobhuyawo nanatete kuti tete akatotaura kuti kuna mwana uri kuonini zvino toita sei pane mari iripo yekuti tidini tione ku inini handina mari anachi ndakagara ndiri dambudziko remwana mwakataura natete baba wemwana uyo munoita ani wekushaika baba wake ndiani wenyu baba munini ndibaba munini kufa kwawakaita wakafa zvakanaka here kana kuti zvasina kumira zvakanaka kufa kwaakaita zvakandoita chishamiso kutozvi makazvitsvaga here kuzvitsvaga kuzvitsvaga handidi kunyepa kuti ndizvipake kuti ndifamba ndinokufamba kufa kwamai wake wakafa zvakanaka here kufa kwamai wake wakafa zvakanaka here kana zvichakaita zvechishamiso zvakandoita zvezvionini handi kuti zvakandoita futi zvechishamiso futi kuti makazvitsvaga here ndozvetaaizvozvizvi makazvitsvaga here kuzvitsvaka baba usore ndinaba munonatsa tinonatsa kunzwa here handinaba garai makadaro unoteerawo pasure mwenyu ndiani ngeuyo uyo ndaape muri papa wakuru wangu kufa kwababa uyo munokuziya here kwababa uyo nokuziya taitirima pini wakafa zvakanaka akanombotange kurwara wakafa zvakanaka here kufa kwa akaasiwekuzunaka kwamai vake vasvembo akandonga kwakandofanana kwakwakanaka here kwakashata pamaprogiramus ari pamba pavo vana ava ekuti vane programu riripo muri kusvika here chino
atisi kusika na kufambidzana kwacho apa changamira ndi munyipi ndakore chokwati famidzana kwacho kana abereki acho achipo kwanga kwao uzikachazo kuita zvituri konzero chiri chei tikonzero apenu maabereki kuti maabereki kuti takaita sinyi mirai usamhanya usamhanya famba ineni zvakanaka ukamhanya hatimbosviki rwendo rwedu famba zvakanaka imimi makanga musiri kuwirirana nababa namaiwa nawo kuwurira kwakurana kwangu usamhanya inzwai zviri kutaura changamire wausore kumhanya handiko kusvika teererai munzwe zvitaura changamire okupai mukana wekuti mupindure ndinoda kuti titi ndichendabvunza topindurana ndabvunza topindurana tofamba ndine zvendiri kutsvaga panyaya ndofana ndakutaurirai ndasikafanira ndikutaurira nezvendiri kufa ndati inini baba namai vevanava mangaka musikawirirani nawo handiti kuwirirana kwacho kwanga kuri kushoo chikonzero chakanga chiri chei kusaziya pemutwini wenyu imimi matwinzi vamusikawirirani matwinzi varume taiwirirana kuwirirana kwacho tisati tandaiti adzimai taiwirirane zvekuko saka nainenini ausore ndizwisise ndokungana ausore ndiri kukaraidza wee hamusi kukaraidza ndiri kufamba nemu zvakanaka ndida kuti tifambe tiri mugwara ndiri kuti inini sematwinzi panapa ane matwinzi ari panapa matwinzi ari panapa aende panga ari panapa aya matwinzi kuita awakomanawo aya matwinzi uyani wake musikana ndine wangu mukomana ndida kuti ndidzoke pemuri matwinzi chatinoziva isusu matwinzi ka matwinzi ndiwo vanhu vasingadi kuona kuti umwe wake wavhiringwa havatodi ukarova mutwini mbama unorova noumwe wacho ndizvenderani umwe wake akarwara unotengera kurwara kwaumwe wake unorwarawo saka zvichizi umwe wake akafa panofarwa kutwa chanhu chinoita kuti umwe wacho asateera kuzika kuti iropa rimwe chete iroro munhu one pamatwinzi anenge ari munhu one semaplus two manga muri ropa one neumwe mutwini wenyu akashayika kubva kukura kwese kwamakanga muri kuita imwe makanga muchiwirirana kusvikira makutadza kuwirirana muri kunditi hamusi kuziva chakakonzera kuti musazowirirana kuti hamusi kuchiziva baimunhu taiwirirana hedu asi zvasiyana nezvetanga tii mamusikachawirirani sezvamaita kare ngenyu ndochendisikatsiyo oriht wemakanga musikawirirani nayo ndi baba namai vevanavo vanava makanga musingawirirani navo makatadza kuzowirirana navo sei mushure mekunge vabereki wavo wafa ana aya tinowirirana nawo uyo wanga ari result kuti wakauya munayakanaka aya tinowirirana munowirirana nawo famba pavo pakaitika purogiramu wati hamusi kuendai muchikonzero chekuti musihamuendi ngechei muchiwirirana navo purogiramu yacho anonga angasikazi kutitaurira chikonzero chekuti wasakutaurirai chinyi apo kusaziya ma saka muri kuwirirana hapana kuwirirana garipapa mbuya ndichamubvunzira chimubvunzo dzikisai chimuoko musataurira zvokutaurapa ndinenge chitozvidzidza zvese zvinenge zviri kuitika apa umwe neumwe pfungwa dzake apa ndakatozibatawo maoko mangu apa ende utori guilty iwo papa ndatobata toti nhingi une mhosva ndiyo rikonzeresa umhuri oraiti muchisvikepo mukazoendai papurogiramu revana ava muchisvikapo murudya here chikafu chikafu ndinonga ndakakuta kakandike makaenda pamaprograms avo muchisvika makakuta kandika unini kude kakangandika kakatatu ngatizwane vanhu ngaiteriresane katatu ngandimbofamba nekatatu kemwataura ndii muri kutaura handindindizvo ndizvo muri kuti vana vakati vane program muri kubva kumba kwenyu mwadya mwese baba namai hamusi kodya chikafu mobva mwasumuka kwakuenda
Moya mangwana chine program. Moenda wamudyi chikafu, mosumuka kwakuenda. Ndo zviri kuitika. Kunenge mabva mwadyika kumba. Hariko vakambona. Imimi programu rinenge riri kuitwa pamba pewana varenge riri programu rani. Program riri kuitwa pamba pevana ava iprogramu rani. Iprogramu ionini redu. Ionini inonga riri redu. Renge riri renyu. Mukakundikana kudya imimi pamba pevana ava paprogramu renyu, ko vanhu vakukutai kuti vauye paprogramu iroro vanodya here chikafu? Vanodya. Baba yepo namai yepo arambe kundya. Next door kwachizondika. Zvinoita. Chandiri kuona apa ngechekuda izvi. Kujenya kutopombera pemuri pa. Ukwanisa dai usvike be. Kuti kuine zviri kuitika inoino kuna ana baba amwe asara yaka. Anaye anditomborera basa navo ba. Kuna mwana baba asara iri yaka. Kana paine zviri kuitika. Aya o aya. Aya. Madi standian. Steven. Akatadzangu ini nadzinyanyi kupotsa. Murundoberekeswa chitunha ini. Kuri kufamba chavo chaiko ka. Pemuri pavo unokwanisa kusangana nejambwa nemunyama. Awa aya waya. Ukutoseka. Ndo mama nemumwe nemonemu. Profite. Taure inchando. Kutiya kwenyu kamukoma kushakuparira mabasa ndichasvike pemhe muri ava vakura ava vane dambudziko rakakura dambudziko riri pevari ndasotoribata sinzi muri kugara apapo dai mazwa madzorera nenda ndiri kuita nawo kuti nyararai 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 zvakazvishirwa kuti pane kakundivhara kari kuitika apa. Zvinoitika kuti muri matwinzi munokwanisa kupandukirana paspirit. Munokwanisa kuvhiringana kusiri kuda kwenyu. Ari maspiritual. Zvimwe zvacho zvinoitika ngezvekuti kunana matunge waruko akasvika sezvava neminhenga yedzimwe shiri. Nguva yechando ine dzimwe shiri dziri kunduka dzichirara dzichitonhorwa nechando. Matunge kari kudzirwa neminhenga yako. Minhenga yedzimwe shiri kawakasvika si. Kwakurara karo mabhurangiti eminhenga yedzimwe shiri. Alright. Imwimwe muna anangani akafa imwe. Baba pindura izvo zviri kufunga ngeiti. Azvi muna anangani akafa. One. Mukadzenya achiri mupenyu. Muna anangani akafa imwe. Mukadzenya achiri mupenyu. Muna anangani akafa imwe. Three. Enyu akanga achifa ngeiti. Uyu mutwini wanyu imwimwe. Makambo zvibvunza were kana kuzvitsvaga kuti umwe wangu wafanei. Chikonzero chekuti musabvunza chinyi. Apo ndakandoti kati asi kuvai hunduri mutemo wama. Alright. Ngatidai izvi. Ndoda kufamba nemumwe. Ndondovatsununguka izvi. Kusadya chikafu kwamuri kuita imumwe paprogramu revana ava. Waine zviri kuwanetsa mukati mwekurarama. Vanoti muroi ndiani? Vanoti muroi ndini. Musikaroiwo here? Handitoroi. Saka anoti muroi ndimwe sei musikaroi? Handiroi. Kusadya chikafu kwamuri kuita pamba pavo kune chirevo. Ngati kuroya handiroi. Izwa handina kuti handina kuti munoroya ba izvi. Handina kuti munoroya ba. Ngati inini kusadya chikafu paprogramu revana. Vanoti muroi ndiani? Anoti. Muchiroya here? Ndisikaroi. Musikaroi? Zvakanaka. Makadai zvizvi semhuri makambounganidzana here muchitsvaga kuti chiri kunetsa mumusha chii? Tina. Chikonzero chakanga chiri chenyu? Ah,
I'm going to go to the house. Ayo ayano tini ndi ndi umuroi tu matauru alikuwa mwepo bakwe ni mwepo tini yako hai uruku digana hake mafira kaitana anzi awa wanote ati wirane wewe nukutu uri muroi muroi uro ndigana hake ba zere kwa tuno ndigane umuri hapo dope disikari sakara eneni muroi uro ndigana hake ba zere kwa tuno ndigane umuri Jacob.
Vana vamaiteke sara nao. Dzasara dza nherera vana. Baba na mai hapasisina. Mwana uyu wakaona tsaona yakasangana nayo. Ukaona tsaona inobuda pa social media. Haisiri tsaona yekutamba nayo. Arise from death. Kubva mukufa chapisha ndo mwakabuda mwana uyu. Zvekuti maifarwa kutotambudzika kuti why? Mwana mukomano. Unodoguze dzinza. Imi makaberekwa na baba wenyu imi. Namba yakomana makawanda. Mukaberekwa wana wakomana. Kude kusaurai dzinza apa. Asi mukanga makuende kosiya imwe ndiyo ichiende kopinda payo yega, ichipinda mutsaona, muchitadza kuikuta. Murukakanisa. Munange mine zvamunoziva. Pakapinda problem iyo yokubuda kwakaita samubereki maifarwa kunga makazvitsvaga kuti chinyi chakonzeresa kuti mwana uyu adai. Ngezvake ega here. Chinyi nyadairo rino murivhara mhepo isapinda. Asi makasiya mhepo iri kupinda. Uri kupinza mhepo ndiani? Ndiani uri kupinza mhepo? Sangana neni. Uri kupinza mhepo pawana apa ndiani? Hazvishada iri. Alright, this is it. Regrand chinjike nduyo. Ndipo kusiya mbofe mabishana. Kuti ndombo pavana here. Kati pambena. Oh sorry. Yes. Imi muna mukadzi. Asi imi maamuri ma twins. Katiti ndimwe mwafa. Pova pasi paro kugarwa nhaka. Urikuona hero zvavo zviri pachena kuti imimi mukadzi wenyu waitowa nemutwini wenyu. Chachi chinosi chiproper kutaura kuri kwemazuwano. Ndizvo. Handiti ka. Zvino pati kutaura nyaya kuti mutwini wenyu wafa. Pati kuwengana kwenyu nemutwini wenyu. Mavamaise godo rekuti chekwadi zvandiratidza pachena kuti vamune ruzondo rwakati kurei rwekuti kana mukaona pakanani kwa hembe dzake maisikwa pakudzirwa nemupini kana muchigona kuenga nevana vake makatadzirana kana kuti pacheni mamuswirirana ana baba kwakusvika pakuenga nevana vake kuwe zvapachena kuti munogona kuenga neguva kuti nanhasi hamudi kutoriona kana musikadi vana vake. Because vana ava chokwadi munhu ari panonzi ndiye babacho. Ngatiti ngatitaure zvema TNA. Ngatibotaura zvekuti dai mwana ari kuzuri kuendeswa kuma TNA. Awo ndi baba mukuru. Awo ndi baba mukuru. But otherwise our eyes bet. Tiribuda mutwini wacho. Kuti anawo nekwe ropa ava. Mutwini wacho. Ndimwi bandi ndirikuona sekuti ropa renyu mwaitoramba naro. Mashingirei. Munenge kuti shingei mwoyo wenyu. Sei muri mudoko kune avo. Bari muri kuona nyaya idzi dzichibvunzwa vakusore. Nyaya yekusaya kutodya chikafu muri kuedza kuramba muchigadzira graji kuwana venyu nevana ava. Sei nekuti imi makatora graji kuna baba kune muningina wenyu kana kuti mukoma venyu mutwini wenyu mukarisa kuvana vakusore. Rega ndinatso kutaurai pendiri kunanga. Imimi zviri pachena kuti hamusi kutodya nekuti mataura nemuromo wenyu kuti kakutsikirana kacho hatina tsikurwidzana. Nhasi uno. Vana ava vadinombonongedzera vamwe vakuti havasi kudya kana kuti kakutsikirana kacho pane kakusai kufamba zvakanaka. Ndodokuudza chinhu chechokwadi kuti vaningina venyu kana kuti vana mukoma venyu kunyarara kunyarara havo but inyaya yevundukation. Kakutya. Mune kakushinga. Mukoma. Sei ndichizoti mune kakushinga. Inhau yei. Inhau yekuti ari kutoona. Kuti mufiro wakaita mutwini wekwenyu nekushaiwa hanya kwamakaita nekaruzondo karuzondo karipo kumhuri yacho one bishot ndoti nechechokwadi isati mboro wimpini takaikembwa ndingatora wembwa ndakawike mpini kukutaurai chokwadi dai mamurumwe maitanga vatosunungura moyo wenyu kuti mugone kurwidzana nemhuri iyi. Nekuti chokwadi nhasi ndikati mwana wako usore. Ai ndaito kunongedzai. Kuti baba, boere. Kana musina zvamunoziya, boere. Shuwa mwana unopenga. Mwana unofa. Mwana unoita tsaona. Imo baba ndakanda nditsikipo. Motsikepo ngekuti kwafiwa. Amuone rodi inonga yakutonga musiri kuchema spine mpururu. Munoda kusvika pamba apa kana pafuwa ndope munoda kusvika. But kana paine zvakanaka nezvimwe zvisa zvinorongwa. Amuri. Gelbo abvunza chiti baba sorry. Mukemeri menyu mune munhu akaromba here? Ah, ini siya kuromba zvadi. Mune ngozi here iri mu family menyu?
kuti titaure zvikozi tikavara baba baba ndani mune ngozi here mufamily menyu wangu hamuna ngozi hamuna kurombwa urimo handina kuti imwimwi ba ndati hamuna here munhu akaromba mufamily menyu kusaziya ndingaziva oraiht tikira ndichifamba nebhande rangu shamwari ndipotizwe zviri kufamba sei ta matamudziko atongatisangana wana sevana tichikompeya negeneration yana baba wedu zvakasiyana pakuti vana baba vedu vairoora vachigara zvakananga nevadzimai vavo isusu generation yedu chero hanzvadzi dzedu chaidzo hadzisi kuroorwa zvigara zvakanaka upenyu hwacho huge hukungotamburira zviri kutirwadza asi pakadzi paiswe point yekudzinga timoungana tisangane zvinonetsa kuti vaunganidzwa nababa kuti vanga vari pamwe chete tichikurukura kuti pamwe chete inzwa kuti chiiko chiri kunetsa pamwe pacho kana kuri kuti kukaenda kuchechi chaiko kunzi ngavauye vana baba timokurukura tiri pamwe chete vamweni vanotoramba pane anotobhuya taurai tizwe zvakamira se musha mwenyumo mwakachena here inini zvindinga makachena here mumusha ausori zvanzira takapire mumusha menyu makachena here ndiki makachenera muzvichena chinondodinetsa kuti mhuri dziri kutiuya dzichitaura kuti todini todini zvakadainenini baba usore ukafamba neni zvakanaka amboitidambudziko handimbotyisi sunungukai nenini ndiri kubvunza kuti musha mwenyu mwakachena here hongu kana kuti kwete kwete hamuna kuchena hamuna kuchena mune urombwa here hurimo musha mwenyu zvarenda hurimo here urombwa mumusha kutisi kwaoni madziso handimbozivi kuti kana tichiti urombwa handizvizivi kuti zvakamira se musha mwenyu mune ngozi here irimo kuti ndizvi kuti ingozi yandigozi hanyasiuvanganhu aya ana usoro aya ese ari atatu ana baba aya hapana chaasi kuziya ba vanavo vari kuponderwe musaki ana usoro avo zvese ari kuzviziya ngozi yagara irimo musha mwavo ari kutambudza vanavo mahara chete ari kusundirana iwo pane uri kuite ushingo wekubate ngozi dzanga dzirimo musha gara nadzo vitichombo asi tikanatsa kuongorora nyaya yechangamire tikanga tabva kuti tiri kuivheneka sori ana usori chokwadi chiripo ngozi inogona kutovako muchizviziva henyu but nyaya iripo ngeyekuti ari maya akadzi avo something wrong ndo chinoita kuti anhu atyane iyi nyaya iyi kuseri kwacho kuna akadzawa mera ndifambe navo ndoda kuenda pana awa mumwe wangu endati wakanyararawo ara nyaya itotaura panapa sori pemuri papo ndine nguva ndisina kunga ndasvike papo ndatinoziva kuti ndichasvikepo matambudziko ari musha muri kuaonawo sei makanaka here mumusha mwenyu mumusha hamuna kunaka hamuna kunaka zvinotanga ngekusafambirana uchizouya kana kumhuri kwako inoramba ichiita maaccident emotika yekufirwa kusikazve kutsarukana dzimwe dzengu asi mwakambofambawo here muchimbotsvaga kuti chii chiri kuitika mumusha kana mwega yanyuyu unofamba uchindozwa unodini asi mune zvemwakambozwa mwakambozwa kuti tozwawo zvainonga ndakadhuzwa yakanaka mirai mwakadaro vamunini muri kuzvionawo sei zviri mudzinza nemadhara ichokwadi semumusha matambudziko arimo akanyanyisa zvikuru sei yekuti kungofiwa especially tikatarisa madays ano sokutaura kwa kuri kuita baba ndibaba mutwini wababa zveshuwa ende vakakura vachiwirirana zveshuwa zvatotoziva nekutotoitakuti vachiuya kumba uchibva kubasa vaishanda vamutari mutown vaigonotoyaka nemwe weekend vari vese wodhaka pamatondo ofa kunangwa cheruka wobata mabhurera wotouya kumba wakabata mabhurera vari tu wirake wirani rake but vakatodhakwa vataiwirirana zvataiziva tikatokura zvakanaka tichitofambidzana tichitonotamba kumba kwani pawe tese vamubhozi misha yedu yese takagurasana tese takadaro saka takatokura tichitotamba zvakanaka vana vese tichingodii
Saka patisingazozive venini pakazotamba dambudziko kandofunga mukukura kwatakaita chi vana. Saka mukukura kunoita vana ndofunga kupakuzopefoma paya kunonodini. Kunosiyana. But pakunosiyana kwacho kunogona kusiyana nezvibva nechipo wanatobhiwa zvipo zvakadi zvakasiyana. Pamwe pacho zvobva futi nekuti wabereki vakakubatisa zvakadi vakakudzidzisa dzidziso yakaita sei. Zvinonosiyana futi. Because pakurayira vana mumbereki anenge achirayira vana vake pane dzimwe nguva dzekuti vana manheru vanhu vatandara. Mumwe akutora nguva iyoyo kurayira vana vake. Then mumwe akutora nguva iyoyo kuseka vamwe vanhu nevana vani nevana vake. Saka pavanokura vana vavo vanodini? Vanosiyana. Ndiri kupa example kuti ndo zvakaitika. Saka because chandinodaro ndechekuti pakapese mashuroko kuzvazvo zvanga zviraiti. Dambudziko rakazobva pakukura kwechi kwevana. Vana vakura vamwe vari shinga zvekupefoma zvingo zvekuita sei? Vasi kupefoma ndopakatanga kuita chi? Dambudziko. Ndo ndikatasa even iwo vana baba imba yavo. Vakatsvarwa vari 11. Vakatsvarwa vari 11 kudaro vakashaya i1 tete musikana but vakashaya vachiwadiki. But vese vari 10 vasikana 4 hapana asina kurorwa hapana asina kuchata. Vakomana 6 vese hapana asina kudini. Hapasina kurora vese vakarora vakaita dzimba dzavo vakati zvara isusu tiri panapa nhasi. Hapana asina musha wake. Vana tete vane misha dzavo, vana baba vane chi? Vane misha yavo. But isusu generation yeva vana vavo tese kwete mumba meduwa. Takutaura vana vani? Vana baba vedu tese. Ndipo patanga chi? Matambudziko manje. Saka kutanga kuita matambudziko ndekwekuti chekutanga dzimba dziri kutonetsa kumira vinhu kuwanasikana. Even kuvakomana wacho. Ukadotoya kuita chinhu chazvisi kudini hachisi kubatika mukuda kunoronga kana mukuda kunoshanda zvinhu hazvisi kudii hazvisi kufamba zvakanaka ehe tabva mukunodaro kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka mudotoya kuita izvi mudotoya kuita izvi zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka handiti then padaro sozoona kuti alright wombotoya uda kuita something chinooneka wotroyawo kuzvivakira imbo chindowako imbo ndigari mukunovaka imba inotadza kupera mukunoperawo mukunonamata kwaunoenda kutonzwa kuti panongo munhu akaisa mhiko yekuti uchingoperawo uri kufa. Haifani kupera. Zviri kunana baba yako. Zviri mumusha imomo. Zvadaro sototi haurayiti zvakanaka takura kuti takura kuti takadaro mune mishingonamata pamwe pacho mune mishingoziva kuti hatikanamata zvinodini zvinopera. Asi nezvino matambudziko acho haasi kuita sei? Haasi kupera. Kubva vabereki vachiripo baba namai vachiripo bhozi vakashaya ndo baba vangu namai vangu. Kubva vachiripo. Baba ndokubva kuzotanga kurwara muna 2017. Baba wakangotaka negumbo kurwara kwavo kune vamwe vanhu vaisa kunosanzwisika bhozi. Munhu aingorwara vachiita sei vachifamba zvekuti havaitoenda kwesoko vachitodzoka vachidii but gumbo ravo rakangotangozvika bvazosvikawo pakunoshaya 2018 but chinondirwadza manje pana baba pakushaya kwababa ndechekuti baba vakaita siriasi musi wechitusday vaita achuzi havana kuita siriasi but ndopakatanga kusanzwa zvakanaka ya 2018 iyo but nhasi asinzwa zvakanaka obva uswera wakarara mumba zvavasinombobvira vakaita vaswera wakarara vari mumba musi wewednesday ndokubva utuma mwana kuti ndonodedzirawo baba munini kutaura mutwini wani mutwini wavo handiti mwana ndobva atumwa ndokubva asvikako asvikako akasvika akaona mai handizivi kuti baba vangu variperi kwati vangu vasipo but mai vakapindura shoko kuti baba havadi hapana ndokubva wadzoka ndo anga ari malast days ani ababa ainge ari tuesday chechitatu ichi baba ndobva utakurwa akati baba bva utakurwa chitatu bva ndakuvhatenda nekuchipatara mamutarume kuprivate hospital kwavakaenda chitatu ichochocho baba wakabvarara kuchipatara musi wechina wakabva admitwa chitatu ichocho china wabva waswera vari chi variko friday early in the morning around 5 o'clock baba wobvaita sei bvawashaya baba vanozomubvira vakauya kuti batimbonoti baba vakubva wakadaidzwa kunzi muri kudiwa nababa hapana pawakazombota zvanzwa kuti baba vari kuuya regendironoti zvanzwa kuti mutwina ari kundidaidza ege mboti mutwina kudani havana kuuya baba pavairwara negumbo ravo here vanhu vaitouya vachiizona baba but mutwina wavo haana kana gore haana kana 1 day rakadii rakauya baba wakatangorwara muna july 2017 vakazoshaya muna march 2018 baba mutwini wavo hanombobvira akadii akauya paakadaidzwa pacho havana kudii havana kuuya zuva razoshaya baba masikati amakuseni acho ivavo tafonerwa ini namhai bva tatomhanya nemutwini uyu bva tatomhanya kutaurita kunomhanyizana ava baba tatinavo baba vangu vari pavo bva tatofambidzana zvese zvakanaka mberi yobva yazoya saka pavakazonoudzwa kuti mutwini adi ashaya ndopatoti ndandadotogezwa kuti ndiende ndinoaona nhasi kupi kutauni ikati haoreti hatina problem yapera yakadaro ndosaka gori baba vakatikangwatatoa almost ee vachirwara saka vakazoya panhamo yani yababa ehe ndokuuya kwavakaita papi panhamo vauya panhamo hapana kunjiwa ndopari kubuda maishu zekusaita sei taisaziva kuti pane vanhu vanenge vachitoonawo hatisi kuziva ndinoshamiswa kunzwa nyaya yacho papi pano ndopa yakabuda nyaya yacho iyoyo
Chinondo waza ndicho kuti baba wana baba wangu ma twins. Yes. Ani muzvinzwisisa. Saka chinondo waza ndicho kuti baba vakava na baba vangu zvava ma twins kudaro. Unenge uchitofunga kuti ava zvavaenda ka the closest father ndiani? Ndiro mutwin wani wababa. Zvoti madiro anongo chidotona baba he. Ndiro madiro anongo chindendutota kumutwin wani. Baba kutwin wawo. Badobvozoona kuti but ne zviri kuitika izve zviri kumbonatsofamba zviri kurevei zviri kududzirei. Alright. I did. Mukuda unotsvaga kuti zviri kurevei zviri kududzirei unenge usina chi unenge usina mhinduro. Zvabva zvadaro, bvabva padaro. Baba obva ndopa kuya panhamo na mai na training na kuti mwana wacho wana mukomana ari koko last born. Vakauya. But nikuzofambidzana kwacho kusafambidzana zvakanaka zvekuti kutoya kwacho ipapo ka kunenge kusiri kubatana kwakanaka unlike mabatana atoita nechi ni ava. Ava every day every minute vanenge vatori papi zviri consent zviya zviri kunyatsa kuti havari consent vari kubatikana kunoti paitika zvakati vachiri padawo chipadi ava vari kunongosvika vabva togarawo andini zvobva zvapera tomboti ndeya baba iyo taipedza musi wa 16 July 2019 nyonyadzi yababa takanonoka kuita ndopatanga ita nyaradzo yani yababa so kubva pasha yababa havanozombodzoka futi kumba vamwe vese vanenge vachiuya ndiri kurevera vasingadii vasingauyi. Musa 16 July 2019 ndopa wakazoya kumba panyaradzo yani yababa tobva taita nyaradzo yababa yakaperawo zvakanaka zveshuwa tete chitongowirirana sezvizvizvi but kuwirirana kwacho kune kakudini kakuhwandirana but kune asingazvioni kunzwa kwanenge chitoti vanhu vari kudini vari kuwirirana but kuwirirana kwacho kusina kudini kwine kakuhwandirana kanenge karipo ndo zvakaitika but taita nyaradzo panyaradzo ipapo zveshuwa kavari kutaura kuti ka3 ka4 kavari kutaura chokwadi havasi kunyeva panyaradzo ipapo futi havana kudini havana kunzwa. Andidi nyaradzo iyoyo tanga 3.6 ndobva yapera tobva tatombogara mudare ratakambogara semusha nana baba nana tete tikatoti ah zvakatonaka vanhu vese varichi varipo ngatimboonesana timbogarisana panapa tobva patorwa nyaya yekuti nyaya yakatorwa yo haina kutsvagwa yekunzi baba wakashaya nei nyaya yakangotorwa ndeyekuti ah kurinda kubhozi zvemarinda zviyazvi kumusha kwedu iko kwedu iko kuti negraviyadhi yedu inochi graviyadhi yedu yatinochengetirana ah dzimba hadzisi kudini hadzisi kugadzirwa vana usore ndokungasabva mbodaro tobva tatadii tambogara pasi tamboita sei tagadzirachi makuwa ekwausori ah vana baba vakati ah orait kuti chidai so nenyaya dzanga dziripo uye akati abva mazano kati aiwa hazvina dambudziko kana zvakadai so munogona kuronga mogadzira munokwanisa kudini kugadzira that was 2018 hapana chakaita sei takatogara dare irobva tatowirira naye hatozviita manga muri muna April mamuna ndianizvei April mtonesekeni tichiti zvinobva zvinoitwa August but August awada zvinozodini hazvina kuzoitwa gore iroro up to date not up to date sorry zvisina kuzoitwa kudaro gore yandi 20 awada 2020 2019 2022 2022 andidi saka zvinenge dambudziko rinenge richiitika ratotanga nhapano nhasi kutati ramarika harinotanga nhasi ndiyo inenge uri muromo nongo shuri kuda kutaura chinhu panongonzi hatina chi hatina mari hazvinotanga panapo zvadaro rova tataoreta zvina problem tobva tazoti makuva atatambodzi timfanire kugadzira acho takazomagadzira date anicharanga tivekana asiri 2021 2022 uyu munin'ini wangu ari papona ndobva apifeya musha wese iyeyu bva atenga mabhegi echi esimendi tobva pagadzirwa makuva mangani 2 apifeya togadzira masimendi baba makati vazvidhini handiti zvinhu vacho tikazozvipiwa kwatakazvipiwawo tobva tagadzira chi makuva imwe misho bva yabvisa chi chikafu but uku hakuna contribution yakadi yakauya andiva ndiri kuenda nenhorondo yacho saka zvadaro sotobva tataoraiti pakanaka vamwe vana tanga tiripo ivo vakauya namai vana vanenge varipo pamba but havaite sei havauyi handizivo reason yacho kuti ndeichi handigoni kuidaira ipovapa sinotora zvinoitika zviri pagroundi chazvo tobva tataoraiti zvakanaka tobva tabva ipapo tobva tauya pakurwara kwamai ame vangu inini vakatanga kurwara muna August 2022 sorry October vakatangorwara October 2022 varwara October 2022 ndokubva washaya November 2023 vashaya November 2023 so kutaura kwandirungoita imbai dzakadai idzi vaitouya kwachinoona chi machinoona mai but ndikaidza kutaura avava kubva mai kubva muna October 2022 kuzosvika November pavashaya vakauya kuzoona kangani kaviri gore rese amai vachirwara vakauya kuzoona kaviri ndopa vakazoshaya
Washa and Opo, ever Namoyani? Yeah, I've an apple in your foot. Katawaka number, I got a guy. Tight I have a banakunja. Then in Panyarazu, Taka with Anyarazu, ya my good Erino, my major with their peri. Pagafa, my Abana, we are Pamba. Pazofa, we are born the Maji. Better Maru, better Yarazu, infilling doors and got water, both in Sagadini, those in Sagadiga. Forget the roof, over where Yarazu, over where the roof, over where the Gaji, Yarazu. Who you meaning long, go Bajira will be. Ndofunga vazhinji munotonzwa nyaya chakano mbotendera chizeki pa social media. Vachinzi vanotsvagwa hama vekwasora shaira kusava kuti kudii kudii here. Akauya apa vakauya kuzoona mwana paakauya vakauya kuzoona mwana adii. Adzoka but ava havana kudii? Havana kuuya. Saka kwandiri ndende nemvunzo yekuti zviri kududzirei, zviri kupupurei, zviri kurevei. Ndinotorawo nemvunzo unoda kudii? Unoda kupindurwa. Handisati ndane mhinduro nawe inini nanhasi nekuti ndo zvandinotaura ndi baba wangu. Watu mtukini wani, wababa, zoni kata nukuteta madire utoji ndiani, ni baba, ende shinondru wazaka, pafa mtukini wanguka, kune mazuguru, uko kune mazuguru uko, netu kudigi tukwa kata yesu, pakafa baba, pakafa maipu nyara zoguwezi, tuweze tukuno wene suzuguru tukwa kata yesu, iyo mkoma wangu wa, iyo mtore wanguka, pakafa baba wangu wanakuya, pakafa maifuta wanakudi, wanakuya, panyarazi ya baba wanakuya, panyarazi ya mea wanakudi, wanakuya, wani, dine mwano mkoma wangu wakashaya, anoto gradega msikana katufumu wani, akato zipa mbego zunezu. Akatsike pamba vano vazukuru vavanawo kana variko kana vaitika matambudziko vanosiya vaite sei avauye pamba saka kana rumengo ruripo ka ini handirizivi kuti rwakatanga papi kwandi rwakadii but inyaya yazonyanya kudini kunetsa yekutoti mibvunzo itori ipe inoda kudii inoda kupindu zvikuru sei kupi uku kana kwinewo zviriko ka but hedu tinombodini tinowadzana chereko nezvi kutoenda be ava vatinotopikirwa chitotodii kutoenda kweava totobikirwa chitoto handisi kuchenesa hangu kuti kwakashata uku kwakanaka ndiri kurondedzera zviri kudini zviri paground zviri kuitika ndinotarisire kuti ndambotaura pakutanga amwe anoti chiporofiti changu achoni asi ndiri kuononga chinoona ndatanga ndataura kuti bambo yekuti muri uberekeswe chitunha imwe awoo kunyarara kwenyu uko muna kuonawo ndiri pamberi penyu kudai ndapazwa pawataura regera ndipinde pakona atete mure kwausore ndoda kutangira pondishiyape muri pazvinangana kutogadzikana kuwirirana chaiko sezvakasingotaurwawo nehanzvadzi ndo zviripo kunoti matambudziko kuroorwa chaiko ndakangoroorwa imba ikangoparara izvozvizvi kuti kuroorwe futi zvatonesa minoti pane makore manga ndakangogara ndakadaro utsvage basa togona kushanda woshanda kana mwedzi mushoma shoma basa ronzira pera uyadzotengesa tinodomasi chairo chairo togona kutengwa raakutoora hapana kana tiri kufamba hapana kana chaunoita muvenyu tinobatika ungochema matambudziko chete haasi kupera mumusha vamwe vasho ndirekwasoro ndiri festival yamai nababa wakashaika matambudziko arimo zveshuwa aiwa hatinombogara zvakanaka dzimba dzedu hatinomboroorwa takangogarawo chimwe chiri kutonetsa ngechekuti atakagara mudzimba muri zvinhu zvedu hazvisi kufamba zvakanaka kuti udini kucheche kwatinoenda tichingonamata unongochingonamatira uchingodonha paunodonha paipo pakutanga kutomanifekta vanhu vachitotaura wazopedza kutozwa sonze pa pachitaura munhu akati akati zvinhu zvenyu zvakabatwa maifanira dai kutoo nezvinhu zvenyu zvichitoendeka asi ndikuona pamenyu zvinhu zvenyu zvakabatwa hapana zvinhu zviri kudini zviri kufamba asi ndikuona pana tete nababa varipo zvinhu zvenyu zvakabatwa zvichitonzi zvitotonamatira spirit of death gore rinobuda kuti mutofiwe futi mumwe mumhumba medu mumhuri yekwedu saka tinonamatira spirit of death zvichitotaura mumhuri yekwedu saka unoona kuti zvinhu zvacho zveshuwa hapana zviri kufamba upenyu hwedu hwakaoma chimwe chechitufu tufu kwakaita mai angu hakunonyatsa kundijekera kwakusinda kumira mushi iyo zvinoizvi mukaenda paguva muchifamba rodhi iri parodhi muchidai irodhi inopfuura taitopfuura kudai paguva pamai angu pane rodhi iri kuita straight kunaka paguva ramai vangu handisizva chichiitizodarikire haisi kutodarikira ringoguma paguvapo irodhi karichipfuura kudai zvandi rodhi uchipfuura kudai ka kwetaka rodhi katonanga paguva ramaiutoti ndipaguva paguva ramai zvichiro kuti pane munhu uri kundosvika koita zvaari kuita pachipetuka ndo zvimwezvipetuka sarusotinetswa kuti chii bcause magariro acho zvakaoma amai angu akazosara ofawo asi zvaisangana zvakaoma mugandeni waigona kuti wachidhiga unogona kuona mazai woona kani zvimwe zvashanga asingatotauri pamba chemu saka mbokamuka masoseni akana paine huku yakachekwa yehanga yakagurwa musoro dzaingokandirwa muyadhi iwo achibhotora achibva anorasa pagedhi wakaona kuti pakabayirwa tsono hamene chii mazuva akangotanga kurwara waingoona zvakawanda zvavaingotaura
Vachitoti ani zvandiri kuona handisunzwisisa pambuti hamene chimbu chibere kwacho chandakambona here nguva yechibage. Vachikotesana kungonamata one kunamata uchingonzwa kuti pane zvakadai zviri kuitika pano vanhu vakabata vakadai. Svika umengo akasvika pakufa. Aumbuya anditange ndamubata baba imomo kwetsekwetsene kusazotomubata ndirikubata wedzinza basi chiri kuitika pane vanhu vokwausore chinhu chidikidi vana vakange vasara dzanherera zviro yekuti ava mabhini kana kuti munoita zvemunoda nawo zviyai kuti muri kukura muchazoda rubatsiro neruyamuro runobva kwevanhu ndichinge ndichiona nyaya iri apa hondo huru iripo ngeyekuti mukati mwenyimi mana baba imwimwe muno uri kukubviringai nemukadzi wake kutokuchaya mutonono umwe wakachaya mutonono neino umwe wachaya mutonono neino kwakugota achitaura mazita enyu motochibaka zvichireva kuti handisida kuti ndichipedze nguva nenyaya yenyu ivanhu vokwasori handidawo ndinopumha kuti nhingi ndo wakadai ndingi ndo wakadai chandiri kudai nini ngechekuti ndoda kuti mutsvagirwe zvinhu zvinokwana kuita zvitatu mufemili menyu vanodikana mari consultation fee kuti basa raakuitwa rinenge raakuitwa mataurirwa mari dzekuti basa ro rinenge richiitwa zvendiri kutarisira inini pakati penyu apa pane chichaitika ana baba ana mai imi mwanaka mwaya nemukadzi wenyu enyu ari kwera akadzimu mwaya nawo uyai apa ambuya taura zvibude munzedze ichibude zvipinda munzedze ndati wauya padhuzi vachitouya havo sekuti varifamba pori pori babawo imi mambotaura nyaya yekuti mune mwana wakafa kana kuti ana akafa ndizvo mune vana vangana vakafa zviya atatu parufuru babawo vakanga vari kwera parufuru hana venyu akarya kwenyu kondo kunoryiwa Oda! Zato kwa nandozo, nendo mkuzwa. Mayu, sorry. Kwa usi, wenyu mwa wanda zeseri kwa baba, uti wapa mkuru yeridi ya ni. Kwa hali pakana. Hali pakana. Kwa hali pakana. Andina mosa zandro kukupai. Kunyangwe pane awana mhosva ndiri kuwapa handina chendoda kuzwa chinobva mumukanwa menyu chandiri kungoita chete ngechekuti nditaure nemi ndichiti imimi avo mudzimai weava budai mukati mwenyaya dzevanhu vekwausori kana paine waipindira mukati mwenyaya idzodzodzo ngaabude dzitungane dzemudanga musapindura henyu batete mutotaura wangu kana mui ndichekuzotaura muzotaura odai umwe wenyu haana kumbotaurawo wani ndatokuunzai kuti zvitopindawo munzee dzenyu anhu ari akagona kunga chikuitira ino izi handisi kupai mhosva chandiri kuda ndoda kuti mhuri yekwausoro ifambe ndoda kuti itsvage zvinhu 3 1 kuti mutsvage nyaya yeurombo kamusha menyu 2 ndoda kuti mutsvage nyaya yengozi musha menyu mazondizwisisa 3 ndoda kuti mutsvage nyaya yeuroyi musha menyu vanhu vokwausori uri kuroya umwe ndiani wakaromba ndiani ngozi iri musha munombo yakamboparwa ndiani baba wenyu imimi zvakakuberekai mwiri 11 makambozwa here kuti pane nguva yawakandozi wakauraya munhu kana kuti wakaromba makutonorwa ri kuona muri kubhunda apo makutonorwa zvakataurwa maningi izvo baba enyu akaromba haikona kuti kuzvomuka zvaizi akaromba akaromba zvakazvo ndiwo akauraya mukanda baba enyu imii ndiani waidaro zvakapararira zvika wakaripa here nyaya iyoyo akaona
Chezwe muru kuromba, chemuru kudana chochinya, pana.
Rungo shunguru zavano. Kuda kuti mutsvage mari. Mari iripo here kuti mufambe. Nhasi chai chai kachinyika chonyana dzakadai dzapanaka. Adzizi zvekuti mumborarawo pepa idzi. Kuroro wakudzikirirawo. Tatozitanga dzakadai dzizi kuroda paranora uchaita kumbaba kati vatatobuda takadai. Mwana mwenda tirosukubize endai. Sukubize endai. Murare muri pano unobatsira. Muri protected. Ngoti ngorishasvika seri kwedoor. Kwamboita zvaanoita. Iro zvatinoita ngezvekuti kana pasina mari pari zvinezvi. Nichikupa nguva yekuti mutatsvage mari. Umwe naumwe une chidhoma chake unourwei hwake une chitokoro chako enda woisa seri kwedoor mudengu. Chivharire. Nasai kutibatisisa mashoko andiri kutaura pano. Chifidhe nemvura. Kwete kufidha neropa ramwako. Ngachimbomwa mvura kusvikira ndapedza nyaya. Handidi kuzwa kuti musha mwausore mwarwariwa. Handidi kuzwa kuti musha mwausore mwafiwa. Handidi kuzwa kuti musha mwausore mwarwiswano. Kusvikira nyaya ndaipedza. Munatondizwisa zvandiri kutaura panapa. Awo kana ari kuvarume vasikana ndoda kutoti kutobva pari zvinezvi misha dzavanga vange vari mukenani. Zvinorwadza kuti muri kuita basa rekudya mari dzakwambo pamusoro pezvemodotabve futi kuvarume acho. Utsinye hwakadini. Ini chitoti mukwambo wangu ini ndiri mukoma nemunin'ina. Senge ndakatoberekwa tiraira komana. Ndikatoite mukwambo ndototi ndatano umwe munin'ina uri padhuze pangu. Takutosheyana. Wari kuti wakarorwa varume vavo vaninginana namukoma awa vanoshayana maideas vageneration yavo. Makwasukumiza kuparadzanisa divide and rule. Mwa divide apedze mwaroya. Kwanokuita $400. $400. Kana iripo izvozvi ndotofunga zvokuita mazano nemu munonoka muri panodziya vana. Kana paino nemugara nganga enda nauri muhomwe. Unao shindaurira. Kuti mwajara kwenye, nge kwenye kwa ana chena msoro. Iyo nge kwenye suti shumbude ndevu. Tishiri magashi, tirutuwa kwa magashi wafuta kaita sesu. Kwenye kwa muna enda ya mungu, muna enda kuna goshera chena msoro da juzi. Aasha kwa nisiba, suru kwa nisafana, tiri kusangana na. Itai suro shenye. Suru mulisha giro $400. Suru mfambi, ino nika rini mario yo. Nema communications emunogona kuita here nevari kure. Nombo kubudisa panze mumbotsha kuita ma communications. Mozwa kuti zvingagona kuita rini. But ndoda kuti tizvite fast track. Was one of the next dinner. Ya monotofa. Monodona. Matare ndiri kuita. Hino hano liba. Wandende kutofa. Wandende kutorwara zvisina kufanira ngarwara achipona. Kundofa hayi kuba mwachita kachiro. Sabhuku uri pasi pangu. Hai kumunhu yena unoita 4 days 5 days ari mumba unozomika kunuwa ndomoponerawo mambo wangu mambo wangu kune munhu waita mazuva matatu ari mumba nepamusana pekuti wafange pasana peuromo ndozozvoti munozvizosviswe ndiwo akaipara kosha iyo ndomombaka nguva kadikidi haa ndaishikumbira kuti batsirewo tipangirewo ndokunga ndambotaura panhau dzemari kuti ndoparonyanya kuita chii nyaya dzemari hatina kuchitanga nhasi imi muri wanawo munhu 1 muri 3 Baba wake ndi hawa. Baba wake ndi hawa. Eh. Hawa wana wanyu wari pimi? Waripo. Imi mwana wanyu wari pimi? Ari kumbasa. Ari kumba? Iyo mwato. 1, 2, 3. It's why. Ndileta same share. Mwimwi. Muru kupomerwa. Muru kurwadziwa. Nezviri kuitika. Awa. Waru kurwadziwa. Nezviri kuitika. Awa. Vari kurwadziwa awa vari kurwadziwa nezviri kuitika saka ndopa same share yese nechikafu neinei imimi itai kuti 200 nana yenyu 200 imimi 200 imimi 200 nana yenyu munofamba muri safe katika 400 kenyu pahomwe kuleft ka 200 kenyu ukashandisa for transport nechikafu zvoita zvakanaka Mare na dhumi na nasi, nae panza hapo moro ngeku. Nae panza hapo moro ngeku. Mungu nae za manja manja. Mungu nae za manja manja. Mungu nae za manja manja.